Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHambire TV patinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Right, panguva yakabvutwa masimba nemauto eZimbabwe Defence Forces aitungamirirwa navaChiwenga mugore ra2017, vana Christopher Mnhize Mutsvangwa nevamwe vakawanda mubato reZANU-PF vakapembera. Izvi zvakaitwa mushure mekunge president panguva iyi vaMugabe vakanga vadzinga vice president wavo vaEmmerson Mnangagwa, avo vakadzingirwa mhosva dzekuti vakanga vava kupesanisa nengo dzebato reZANU-PF uyezve kuti vakanga vaine udokwa hwekutsiva vaMugabe pachigaro. VaChiwenga vaMnangagwa vanonzi vakazotiza munyika mushure mekunge vadzingwa mubato reZANU-PF kubvaya Mutare ndokuzoenda kunyika yeSouth Africa, uko kwavakanogara kwechinguva vachistrategiza pamwe chete naGeneral Chiwenga. Izvo zvakazoita kuti vadzoke mauto eZimbabwe Defence Forces akanga apinda mukati meguta ava kuita Operation Restore Legacy. Ndonyaya yatakabata mhuri yeZimbabwe. Asi tisati taenderera mberi nenyaya yedu, tine chikumbiro chekuti mutsigirewo channel yedu itsva Don Muchada Entertainment patiri kuisa madrama inowanikwa pano paYouTube. Kungosecha Don Muchada Entertainment, subscribe, turn the notification bell on kuitira kuti patinoisa madrama ipapo nemaskitse muchava mune kufadzwa nemutambo iwoyoyo naika. Right, todzoka kunyaya yedu izere. Right, panapa tine nyaya yekuti vaChristopher Mutsvangwa vakashoropodza vice president vaChiwenga, vakashoropodza bosi wavo vachivati idhanda yede munhu asina kufunda. Video rekutanga tarisa nechinangwa chekuti muone kufara kwakaita vaChris Mutsvangwa pakabviswa vaMugabe. Vakabviswa vaMutsvangwa nevamwe vavo vakava nekufara kukuru kuti tabvisirwa vaMugabe pachigaro chino. Operation inova yakatungamirirwa navaChiwenga vavava kutaura nhasi kuti munhu asina kufunda, nyaya inova isina kutambirwa zvakanaka nevatsigiri vavaChiwenga. Vatsigiri vavaChiwenga vari kuti hatisi kuda zveterm extension nekuti takakupai mukana wekutungamirira, makanga mawirirana kuti one term ndo ichatongwa navaMnangagwa, asi mukazokumbira kuti mupinde second term, mava kuda kuwedzera kuenda kuthird term. Why? Ndo zviri kuramba zviri kunze zviri kunetsa pakati pevatsigiri vebato reZANU-PF vari kuchikamu chavaMnangagwa nevari kuchikamu chavaChiwenga. Ndo zvinonzi zviri kuramba zvichidzudza munyika. Naizvozvo vanhu vakawanda vane kuona kwekuti zvinhu zvikaramba zvichiitika kana kuti zvifamba nenzira yakadai hazvisi kuzoperera zvakanaka. VaChristopher Mutsvangwa avo munguva pfupi dzadarika vakanzwika zvekare vachitaura mashoko ekushoropodza vice president. Gore rapera vakaitwa interview vakataura kuti vaMnangagwa havazi Mwari vanoanointa successor, asi kuti kana uchida kusucceeda vaMnangagwa shanda, enda muvanhu, vanhu ndivo vakusarudze, kwete kuti unongoerekana wakati ndiwe uchapinda. Naizvozvo veruzhinji vane kubvunzawo kwavo kwekuti izvo zviri kutaurwa navaMutsvangwa vaMnangagwa pavakapinda vakasarudzwa nani, chii chakanga chaita, vakanga vaenda kusarudzo here? Ndo mashoko ari kubvunzwa nevamwewo padandemutande. Naizvozvo chikwata chevatsigiri vavaChiwenga chakanyora mwadi akarebesa nezuro chichiresponda kumashoko
akanga atenderera padandemutande kuburikidza nefone call yakaitwa naMaynard Manyowa naChristopher Mutsvangwa anova mutauriri webato reZANU-PF. Vanhu vakawanda takaona nezuro vachinyora padandemutande vachiti mashoko akataurwa navaMutsvangwa akangofanana netreason senyaya iri kupomedzerwa vamwe vakuru vebato reZANU-PF vakadzingwa. Vakati svondo rinouya rikasvika vaMutsvangwa vachiri pachigaro chavo chekuva mutauriri webato reZANU-PF, zivai kuti vanenge vakatumwa navaMunangagwa kutaura mashoko avakataura. Zvinovawo zvakatsenedzerwawo nevamwe vari kutaura nyaya yekurivheswa kwemasuspensions kwakaitwa vamwe vatsigiri vebato reZANU-PF vari kudivi ravaMunangagwa, avo vakanga vadzingwa navachinamasa vachinzi vari kudyara ruvengo padandemutande, vari kuvenganisa nhengo dzebato reZANU-PF. Naizvozvo vatsigiri ava vachivenga ava vakanyora mwadi yavo yavakaburitsa nezuro padandemutande, vari kuti vaMutsvangwa vanofanirwa kuretracta, vanofanirwa kukumbira ruregerero kuna Vice President Chiwenga kuburikidza nemashoko avakataura ekuvashoropodza. Nyaya dziri kuramba dzichinetsa inyaya dzimwe chete dzanguri dzabvira kutaurwa nezvadzo padandemutande ipapa kubva gore rapera, kuti pane vamwe vari kuda kuramba vakatsigira ajenda yekuti vaMunangagwa kana vachinge vapedza temu yavo mugore ra2028 vane chishuviro chekuti vaMunangagwa vacho varambe varipo kusvika mugore ra2030 vachitungamirira bato reZANU-PF pamwe chete nenyika yeZimbabwe. Vice President nechikwata chavo vari kutaura kuti aiwa izvozvo hazvikwanisike, uyezve nyaya dzeukopokopo, nyaya dzecorruption iri kuitika munyika, vanhu ivava vari kuramba vachitsigirana navaMunangagwa ndivo vari kuramba vachibira nyika. Naizvozvo tikaramba takachengeta vanhu vakadaro, nyika haina kure kwairi kuenda. Mashoko anovavo akataurwa nevakuru vedzisvondo avo vakataura vakati nyika pari zvino iri kuramba ichingoita misangano isingapere nguva nenguva. Vakuru vatungamiriri vari kupedza nguva vari kumisangano asi vachitadza kushandira ruzhinji rwakavasarudza, ruzhinji rwakaita kuti vange vari pazvigaro zvavari. Ndo mashoko aripo muri yeZimbabwe, mashoko ari kutenderera zvichitevera mashoko avaChristopher Mutsvangwa ekushoropodza Vice President Chiwenga. Zvinova zvimwe chete zvaingoitika munguva apo vaMugabe vakanga vachinongedza zvigunwe zvavo kuna vaMunangagwa vachivati vari kuda kuvabvisa pachigaro, zvakazoita kuti vavadzinge mubato reZANU-PF. Iyi iscript imwe chete inova yatakaona zvekare pana Mai Joyce Mujuru, avo vakambodzingwa kuva Vice President vachipomedzerwa mhosva dzekukonzera kana kuti kudyara ruvengo mubato reZANU-PF. Script rimwe chete rakaitwa kuna kuna Vice President Munangagwa panguva iyi navaMugabe, zvimwe chete zviri kuda kuitwa kuna Vice President Chiwenga, sezvo vava kuramba vachingopomedzerwa mhosva. Vamwe vatsigiri vavo vanosanganisira vaGeza vakadzingwa mubato reZANU-PF vachinzi vazvidza mutungamiriri wenyika, vazvidza vaMunangagwa. Ndo mashoko aripo muri yeZimbabwe yezviitiko zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kuburikidza nefactionalism yekurwidzana utungamiriri kuri kuitika mubato reZANU-PF. Ndo mashoko atanga tinavo muri yeZimbabwe panguva ino pachano yenyu yeMbire TV.
It's true that in a democratic party like ZANU-PF, always you will have conflicting ideas, criticisms and so on. But where these conflicting ideas will now border on a disloyalty and lack of commitment to the party, then you go beyond the line. Apa vamunangagwa vanonzwika vachitaura nevatapi venhavo mushure mekunge vaMugabe vadzinga amai Joyce Mujuru pachigaro. Nzira imwe chete inova yavakadzingwa nayo navaMugabe vachipomedzerwa mhosva yekuda kuvabvisa pachigaro pamwe chete nekusapefoma zvakanaka mubato reZANU-PF. Nyaya imwe chete iri kuramba ichingodzoka yava kupomerwa Vice President Chiwenga. Naizvozvo vakawanda vane kuona kwekuti yava tsika yebato reZANU-PF yekuti vakaona kuti uyu ndiye ane potential yekutsiva anenge aripo, vanotanga kumurwisa sezvatiri kuona zviri kuitwa kuna Vice President Chiwenga. Zimbabwe's President Robert Mugabe has dismissed Vice President Joyce Mujuru, ending speculation about the fate of his long-time ally. Mujuru has been linked to an alleged plot to topple Mugabe, a charge she has dismissed as ridiculous. 7 other ministers have also been dismissed. In a statement released this afternoon, the Chief Secretary of Cabinet, Meshek Sibanda, confirmed that Joyce Mujuru was dismissed along with 7 ministers and deputies. It said Mujuru performed below standard and there was a conflict of interest between official responsibilities and private matters. It is true that in a democratic party like ZANU-PF, always you will have conflicting ideas, criticisms and so on. But where these conflicting ideas will now border on a disloyalty and lack of commitment to the party, then you go beyond the line. Mugabe was expected to announce a cabinet reshuffle today, which he did not. The president said he feels that he should not be hurried on that issue, but he has promised the Congress that an announcement will be made on Thursday, when he will have looked through the list of members of Central Committee who have been elected into Central Committee. And from that pool, is going to select the 2 vice presidents, national chairman of the party, and heads of departments of ZANU-PF, who will then constitute the Politburo. Zimbabwe's longtime ruler has faced international disquiet over his continued stay in office.